All right. Yeah. I said that was a busy. Okay. It's a piece of my potatoes I am feeling. Because I spoke out to she you're in time. What say? My grapes. Tanak. Date can used by. Silent when I told one I dated a poor, but not enough and some like the kitchen of 1950 that. I did the 80s. Most of the company in a go about 45 minutes drive. You want to find him a mistake because I'm not about 4. It's like a man, like I want. Hi guys. Taking for another bit. She has my mental say my grapes are mature. You are another seer. I can't romping. And I'm mature and I say, in fact, Tanak. And the school is a man. Mana we muna pura muno. Mana pura muno. Right guys, mascara say. I hope you are good guys. Mori say guys. I hope you are okay. Ndoda mbotanga neku dedza vamwe mai vanoti kuda kuti vauye pano. Right. And then tobva taita proceed. Tada kumusaiva kutenchita ndekuchechi paya ndikaona kuti ndakazviona kuti kutani amasvika ya makuseni apo pakaita. Right. That's very good to that. Right, that's very good to that. Right, guys, and for the Kazuyawi. That's very good. I'm Daros to that Kunzwa. The lake is swimming up in the runway. Sorry guys, mukadzi uyu asipata foni amene kuti chichikuitika kwaari. Anyway, pamwe achawana tauya anditika pamwe achawana achatibata panapa kana tawe panapa anditika achawana tauya. Right, my Sunday was great guys. I promised you kuti ndikuuya kana ndabva kutown kana nditika ndaswera ndaenda kuchurch makuseni guys. Ndaenda ndikatorwa makuseni kana kuchurch, from church to diaries tikabva kuchurch, and then we spend the whole down till in town tichitenderera anditika anza iti haipsiyo. Okay, hitting haisi kushanda kani. Ndichangopinda ndasora kumaraini, ndichangopinda dropiwa manje ndichangopinda. Saka time yedu yakuda kukwana ndati handingati pedzi ndega, rega ndipedze nevamwe.
handichivaona ndichikurudzirawo zvakare vamwe kuti varikuda kuti joina pafasting vedu vada kujoina pafasting mangwana joinai kutanga imimi motanga kubva pamangwana pacho kusvika patinosvika vari kuda kujoina. Please, you know what you want, you know what you are going through, you know what you are facing challenges. And if you want to join us, please, tomorrow is the day. But na 6 tinozosangana pano na 6 manje pa time pari tiki maiguru 6 yekupi yekuno kana to Africa, maybe tongo chive ku 6 anzo open settling. I'm trying, my sister. In 6 is already like now that was 6 zachaizvozvi. All right, maybe zakuchaya saka vanenge vachiti hands I'm in SIS MELLY fasting. Yes, tomorrow 6 to 6 andika dry fasting tosangana na 6. Saka ngatiti vari kuda vekuafrica mobreka na 6 dzekwenyu kuafrica vekuno uku tobatawo 6 dzekuno uku aiwa E8 haizoiti prayer group. Link reprayer riripo, link reprayer and fasting is there. Animona link reprayer and fasting is there. Then ichazokanda link rachona andina link right now. I could have posted, but vanhu veku prayer group varipo, vanhu veku prayer group varipano apa, can you please send the link in comment section? Vanhu veku group reprayer and fasting, please send the link in the comment section. Send the link in the all right, no problem. Susan, where's the link? Ndikukumbira kuti kana varimo vari mu group redu vakande link mu comment section vari ku group re fasting and prayer. Please kandai link and ndipo right now. I can't take the link right now because okay, let me see if I can take the link. Ndikukumbire wana wene link akande mu comment section so that vanoda kupinda topinda pamwe chete. Gaitsatapinda panyaya dzakawanda. Tine group redu re prayer and fasting andichimona tine group redu re prayer and fasting prayer and fasting. Hi guys, ndokumbira kwa wana auye ne link pa live aise link mu comment section. Ndokumbira kwa wani auye ne link aise mu comment section. Vanhu vanoda kupindawo pa fasting vada kujoina utanga mangwana, vamada kujoina utanga mangwana, vamada kujoina utanga mangwana. Right, so from tomorrow tinenge tichita hedu titambe hedu, but tinenge iri less of talking and less of talking and more of prayers. And mona it's going to be less of talking, more of prayers. And mona kusvikira chi tapedza hanzi vamwe can't fast all day. Zvinofamba say if you can't fast all day, no shumba unonama iwewe unozvinamatira ukazvimiririra kana usakwanisi kufasta the whole day due to kuti vamwe vanomwa matablets, vamwe vanomwa matablets, vamwe vanodi nyasha. I'll block you. Don't tell me what I don't know here. I'll just block you. Don't bring your negativity here. Please go away, Satan. Ipapano, please go away here. We are doing something better. I'm in the UK. Please siyana nesu. Please, in the name of God, leave me alone. Right? So, vanhu vasingagoni continue fasting 6 to 6 zvamunokwanisa kuita, you can break na 3 masikati. Noti kuna vanota medication, kune vamwe vanoita vanomwa medication, kune vamwe vanotadza kusvika time iyoyo. Probably you can tsvaga mokwanisa kutamira time ya 3 o'clock masikati. Time ya 3 o'clock masikati, then modi mo break ipapo. And we are continuing to continue until isusu last day duranga ridere 5. Inini it is my 5th day. Antika but vazhinji vari kujoina kutanga mangwana. Andimoona vazhinji vari kujoina kutanga mangwana. Antika kutanga mangwana kusvikira after. Saka you count from tomorrow up to next week, your Wednesday, 10 days zenyu dzinenge dzakwana. Andimoona so ndakumbira kuti vauye ne link. I don't know kuti link vari kuya naro here, and then we post mu comment section. Those who can bring it in the comment section, bring it mu comment section. And this one again is zvokutega and right. So guys, what is happening here? Hi Fungai Maruta, how are you?
So what is happening here, guys? You know what is going on in your life. And I'm not going to tell you. And you know what you're betting with in life. And marital problems, family problems, pamwe kuda una basa chero chairo anditika uri kuda basa andika saka ndongo yekuti una matre basa anditi muona ndongo yekuti una matre basa andimuona pamwe uri kusangana zvakawanda hanzi kwesiswe bute yes fungai mata vanhu vebute makasikwa naMwari munoziva Mwari after all is done and said tinonamata kuna Mwari one anditika hanzi mochasa isamsang fei tinonamata Mwari umwe chete anditi so gatinde tipinde pamunamato apa guys because the devil is at war antika Satan ari pabasa and Satan ari pahondo guys tikurama mazoe kupedzisira if you are not careful antika ma families achapandukirana ani muri kunzwa vana vachakupandukirai vamwe vari kurohwa pane mukadzi andifonderana asari kurohwa nevana andi mwana rohwa nemwana wake mukomana ane 14 years anditi munomu unorohwa nemwana andiona and you cannot do anything because vana vemuno makwanisi kuti mubata kwanisi kuti uite sei mwana akazvarirwa muno andi muri kuona a lot is happening. You don't need to be told guys varume vachabuda vachienda vasingadzoki andika kune hondo dzichasimuka dzausingazivi dzinobva nekupi andimaona vavengi vachagara pasi vachirangana andiona vamwe vemafamily chaivo vamwe vasiri vemafamily kuti vakuparadze anditiwaona but nguva yekuti uchizvitaurira iwewe kana kuzvirwira haisisipo andimaona zvangoda kuti Mwari tichingoti Mwari hanzi naMwari vanoti hanzi the battle hanzi some of the give the battle to me. The battle is now mine. Surrender all battles to me and I'll fight them for you. So, kukakutora antika zvikuita kumupenyu wako, wongozvisa kumuridzi wazvo and then you keep quiet. Kungotora zvose, woisa kumuridzi wazvo, iwongonyarara anditika and you watch zvichazoitika kana Mwari nguva yavo yakwana vopindura. I assure you guys kuti chandinoziva ndakambokudzai Mwari havarambi vakanyarara and the God will fight the battles for you anditika Mwari God will vindicate you. Imi musatambe naMwari ndakambotaura ndikati panguva yazvinoiti panoitika zvinhu kumba kwako kubasa kana kuti kupi it doesn't make sense. Unongotsvaka kutsvaga kuita make sense yazvo but sense haibudi panguva iyoyo because hazvito make sense panguva yachona but zvinozomeka sense panguva yacho zvinenge zvakanga kuti zvimeke sense animaona saka it's not up to kuti tirambe tichiti tikudai kana kuti kudini time yacho hapasisina guys tikurama mazuva ekupedzisira to those who are spiritual they can see kuti mazuva atikurarama ave mazuva emutsurududu ave mazuva ekuti you aucha understand zvikuitika a lot is happening animaona pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika antika zvimwe zvamunenge dzimwe munoziva Mwari ndogara chikuza kuti vanonzwa pamwe patinotaurwa patisinganzwi isusu dzimwe conversations dzinoitwa kuseruko kuhama dzedu kana kuti kumafamily kana kuti kuvanhu antika patinenge chiti vanhu vedu conversation padzinoitwa vanonzwa God hears and Mwari havanyadzisi be guaranteed guys pana chise chinoitika mukati meupenyu hwako the day will come when the truth will unfold the day will come when the truth will come out nokuti ndimwari Mwari vasana nesu vanhu ndandichiverenga scripture iyi nhasi I was praying for this scripture naivedu vanhu havasi kuda kuiona link here I was praying nescripture yaDaniel nhasi pakakandwa mugomba reshumba kuti munzvimbo yavaigara panguva iyoyo makore wayo kwanga kuine mutemo wokunzi at a certain time and period antika hakubvumidzwi kuti kupfugamo kuchinamata antika waitedzera mutemo iwoyo but nekuda kuti uyu aiziva Mwari wainamata antika wanga uri mutemo wanga wakaiswa nevanhu mutemo wanga wakaiswa naking namambo uyu Daniel aiziva Mwari wake wainamata king vakati vaisa mutemo wokuti panguva dzakachero zvikaita sei hakuna matwi hazvitwe so uyu aiziva Mwari wainamata kuti mukuru kudarika king antika akanga tanga kunamata hanzi magadhijere aking akati achifamba achitenderera akamuona achinamata vakati iwe unozvita ani uri kunamata ipo pakaiswa mutemo wokunzi hakuna matwi panguva dzakati akati itai zvamunoda neni ine zvamafunga kuita neni itai haana kupfugama tati ndiri kukumbira regero kana kuti kudini kana kuti chii akati zvamafunga kuita neni itai I am not going to bow down to any chisikwa chisiri Mwari I am not going to bow down
tuchisikwa chakaumbwa nemunhu. I am not going to bow down because ava ndimambo. I am not going to bow down because paitwa zvakati. Akati, I am only going to bow down to the Lord. Vakamubata vakamutora. Hanzi vakaenda naye vakati kuna mambo uyu aramba kutedzera mutemo yenyu. Mambo vakati muunzei. Akaendwa naye kuna mambo. Mambo vakati iwe uri kuzvita ani? Tiri kutaura kuti ngapaitwe zvakati, iwe uri kuramba kuteerera zviri kutaurwa neni mambo. Ini ndini mambo, ndini ndinotonga. Akati ndinoteerera. Muchitonga muri imi mambo, mune guva renyu rakakumirirai. Muchitonga muri imi mambo, kune akakusikai. Iyeye mukuru ndiye wandinoteerera, kwete zvenyu zvamuri kutaura mambo imimi. Hanzi mambo vakagwadziwa, vakagunun'una, vakafira kuti ndaderedzwa, ndathreatenwa. Handi mwana vakaenda kutaridza mapause avo kuvanhu, nokuti tiri vanhu ka, we tend to want to show people kuti tine mapowers, right? Mambo vakati ndinoda kutaridza nyika yese yandotonga kuti handidhererwi, ndiri mambo inini. Vakati order kuti mukandei mugomba reshumba. Vaitove neshumba dzavo dzavaichengeta dzaifangwa kuti dzikandwe vana nemisikanzwa vachidyiwa neshumba imomo. Zvikanzi ngaakandwe mugomba reshumba kuti nyika yese pandinotaura vazive kuti kwataura mambo. Chandinotaura vapfugame. Ndichasvika panyaya ndoda ndikudzei. Vakamutora vachindaya amambo. Hanzi vakamusunga vakamukanda mugomba ranga rine shumba. Achikandwa mugomba ranga rine shumba, hanzi akati, hanzi preach my sister, we are listening, I am praying right now, okay? Handitika arimo akanamata kuti Mwari onai pandakandwa, ini chandinoziva Mwari mugomba reshumba randakandwa kuruoko rwenyu ngaruonekwe. Mambo uyu ngaazive kuti imimi muri mukuru pane zvinhu zvese. Imimi ndimi munotonga kudarika zvinhu zvese. Hakuna munhu achatonga. Mwari musandinyadzise. God don't disappoint me. Ndo munamato wakaisa. Hanzi the very moment iyoyo Mwari vakavhara muromo weshumba. Shumba ikaguta. Shumba yafanga hanzi kazhinji vanhu vaiti vachikandwa mugomba reshumba. Shumba yaita kujambira munhu usati wakandwa kuti nyama yauya yobvarura. Imi munoziva shumba guys, kana ikazwa pane ropa yodambura munhu. But panguva iyo hanzi Daniel akakandwa mugomba reshumba. Akandwa shumba ikatotasa kusaidi kudai so. Daniel akapinda akagara imomo neshumba achinamata arimo kuti Mwari vakavhara muromo weshumba. Vakaita kuti shumba iyi iluze interest, ishayiwe nzara yekuti idye Daniel mugomba reshumba. Hanzi ari makaramba achirumbidza usiku hwese Mwari in the midst of his problems. Guys, musatambenda kukanda mugomba reshumba. Shumba inobvarira munhu. Hadi munonzwa. But ari mukati meshumba imomo akanamata akati Mwari ndinokutendai. Mwari makanaka ana kumira kurumbidza Mwari. Zvazvanogara chero kuti mucharamba muri Mwari. No matter what you are going through, mucharamba muri Mwari. Hanzi akaramba chingoti Mwari makanaka, Mwari makatendeka. Pane kuti tiri isusu vamwe tikade takazviwetera tiri mukati momo. Denda ndiri ini pamunda kukanda mugomba reshumba ndikati ndakati chokwadi king regai ndidzoka angu ndikupfugamirei ndikunanzva ine tsoka. Nekuda kwefiye. Nekuda kwekusazvitemba. Nekuda kwe-lack of faith. Taigona kutofa usati watombokandwa kana kupinda pasi pagomba reshumba. But uyu akarumbidza ari mugomba reshumba. Hanzi Mwari vakaita sei? Vakavhara shumba. Mangwana makuseni mambo anosumuka achiti indai munoona kuti munhu watakakanda mugomba reshumba akadyiwa here kana kuti mupenyu. Hanzi Mwari anotuma machinda ake vakamukanda vaya vachinovhura dhoo reshumba kudai so shumba dzakatanga kujambira machinda amambo. Uyo arimo avata nayo usiku hwese nayo shumba iyi dziri kujambira vari kuvhura dhoo kunodambura ivavo. Vatumwa vezvakaipa, vatumwa vekushandiswa kuita zvakaipa nekuti akanga anamata Mwari ndo vakadamburwa neshumba. Wana akatiza kana kuti kuna mambo munhu wenyu arimo tamuona ana kudyiwa neshumba, asi paari mukati momo ari kuimba pane mumwe munhu ari mukati momo ari kupenya. Hatisi kuwisa kuti ndiani ari mukati momo. Hanzi mambo vakaita kudedera vakagara pachigaro vakati mati mupenyu. Vakati vati mupenyu. Vakainda vakati muburitsei. Vakamuburitsa mugomba reshumba vakamisa pamberi pamambo. Asvika pamberi pamambo, mambo vakamuti who are you? Ndiwe ani? Unoitwa sei? Waita sei kuti urare mukati meshumba umu ugofuma uri mupenyu usina kudyiwa?
akati kana muchida zamai Mwari wandinonamata mumuone kuti ndimwari wakaita sei. Zvichida ndiwe nhasi Daniel wanhasi urimo mukati megomba reshumba uri kusangana zvauri kusangana nazvo tisingazivi. Handitika vamwe venyu you go through storms that we don't know. Unfortunately vamwe vedu the storms that we go through you can see. Urimo in the midst of the storm. Janye rakaombera rakaimba Mwari akarumbidza Mwari arimo in the midst of the storm. Akati Mwari makatendeka Mwari makanaka. Denda ndiri iniwe kana kuti wenhasi waimira here uchiti Mwari makanaka uri mukati meshumba. Vangani vedu right now tiri mukati mezvatiri kusangana nazvo tiri kuti Mwari makanaka. Vazhinji vedu takatotaura kuti tagumigwa. Handichazvikwanisi. Ndazama zvaramba ndakuzama zvimwe. KwaMwari uku ndakutraya inini hazvisi kundiitira. Ndakumboenda kune izvi. Zvikaramba noenda kune izvi. Tiri vanhu. Hatina patience. Tinotiza. Mirirai, please. I am having a serious live here. Please. Let me do like this. Maybe unogona kumbotibatsira timbokubvisa pano apa pastream inoi. Because we are busy with what we are doing here. You bring zvimwe zvinhu. And if you have something to tell me, and you come to my inbox and you share with me. And ndoziva ukuthi what is happening. Right? You don't come and disturb life as kana ngati respect her and ndambokubhana and chazokuvhurira kana life yapera and saka uzvauri kusangana nacho ndionozviziva and hatirasi ndakambotaura musuno ndikati atorasa here mbereko nokuti ndafirwa. Ukafirwa nemwana nhasi unorasa here mbereko. Haurasi mbereko nokuti wafirwa. Timboita tichibvisa hedu vamwe vanhu nokuti zvingatinetse. Tingatonekana nevamwe vanhu vanotumwa naSatani chete. Vanotumwa naSatani. Takagara tichiziva Mwari. Satani haaregi kutumira vanhu vake panguva dzakafanana neidzidzi kuti vauye kuzotaura. Handiti isusu kubva kare nakare tichagara tichingoziva Mwari. Tinomuziva. Handitika tiri vanhu venyama tinotadza asi Mwari tinomuziva kubva kare nakare. Saka nyaya ndiri kutaura ndeyekuti vadikanika a lot is happening kune vane maspiritual eyes. Tave nezvakawanda zviri kuitika vari muupenyu hwedu, mudzimba dzedu, kumabasa kwedu, mumafamilies edu, kwakasiyana siyana. Kune zvakawanda zviri kuitika. You alone ndiwonoziva. We are living in a broken world. Guys, the world that we are living in, we are living with broken people. People that are broken, they find pleasure in breaking other people. Be it your family member. If she is broken, she finds pleasure in breaking you. If is your husband and he is broken, I don't want satisfaction in breaking you, mukadzi wake, as well. The world that we are living in, guys, is a broken world. People are broken, left, right, and center. That love is no longer there. That brotherhood is no longer there. That sisterhood is no longer there. We are broken people. Tiri vanhu vari broken. Hatichazivi chakanaka nechakaipa. Hatichazivi kwatiri kuenda nekwatiri kubva. Hatichazivi zvekutsvagisa even content nazvo. Hatichazivi. Takungoti chero zvazvaita. The world is broken, vadikani. The world is broken. Zvakuda those with spiritual eyes to see that the world is broken. And if we are not careful, the devil is going to take us with him. Tiri pahondo newakaipa. Kana tiri pahondo newakaipa, tinosunga majombo. Tinopfeka hondo dzekurwa nadzo. Tinotora mabakatwa nemapanga toti tikuenda kuhondo. Handiti bakatwa nebanga hatina, chatinacho bakatwa redu. Chii panguva inoi? Ndimari. Umanobva uya kuti ava vari kutaura kuti kudiko ava vanoparidza iko chavanoparidza ava vatovaziva vanoparidza. Yesu mudikani unondiziva ini kunze uko, but ari mukati mangu you don't know arimo. From long time ago
You don't know. Ndinotaura hangu sefa ndiri munhu akashoreka ndiri munhu akazvidzika. We don't know mwari kwanenge vachida kutinisa toda kutinisa kupi. Hatisi kuziva direction. Even me, I'm confused, guys. Kambiza munhu ane confusion ndini. Ndozvibvunza tikuendepi nemwari? What is going on? Ndikuendepi? Chichikuitika? Ndikuenda uku? What's going on? Handina answer. But what I know is God has the answer. God has the answer. And I told you that we are not going to stop preaching the word of God because we are in the middle of storm. Hatirasi mbereko nokutafirwa. Uri mukati mestorm imomo. Atichataura kuti ndorega kupupure kutaura soko raMwari because kwanzi zvakati. That's what the devil wants. Satani ari kuzama kuti atiparadze. Satani ari kuzama kutageta iwewe. Ari kuzama kunditageta inini. Kuti patinosvika panapa. Patasvika panapa. Mwari ndivo vanenge vatitendera. Zvimwe zvinokuwirai imimi zviri kuti hamuri kusangana nazvo right now ngati mupenyu wenyu. God allowed it to happen. Mwari vazvibvumira kuti zvisangana. Ati understand noti tiri vanhu tinorwadziwa. Mwoyo yedu iri soft. Mwoyo yedu yakareruka. We are easily affected and broken as well. Sorry, mirai ndi. Atistopi kunamata Mwari because tikusangana nazvo. Zvauri kusangana nazvo izvozvi right now. Handingamudikani. Zvimwe zvacho Mwari vakazvitendera kuti upinde mazviri. Paya panonzi vana veIsraeri vakabva kunyika yeIjipita vachienda kuKenani asi havana kusvika vese, including akanga akavatungamirira. Mutungamiriri Moses haana kupinda munyika yeKenani. Akaiona kuti Kenani iyo asi haana kupinda mairi munyika yeKenani. Ati muri kuona. Saka vachifamba kunonzi vakapinda nemumvura, vakapinda nemumatombo, vakapinda nemuminzwa, vakapinda nepai. Ndizvo zvamuri kupinda nazvo nhasi izvozvi. Ndizvo zvauri kusangana nazvo iwewe nhasi. Mumaminzwa inobaya kumba kwako hakuna peace. Mumvura muri kupinda namo nevana hauna peace. Uti upinde nepapa pane matombo, pane rukangarabwe rwematombo kubasa hakuna peace. Ndizvo zvatiri kusangana nazvo. Tinopapinda tichinda takadaro. Asi our main aim and goal is to reach Canaan. Tiri kungofamba tiri mapofu, guys. Tiri mapofu. Tiri kutungamirirwa nemweya naMwari ari kutinisa kwatisingazivi kuti tiri kuenda kupi. Kwatiri kuenda tisi kuziva. Vadikani, hanzvadzi dzangu dziri pano, masisters angu ari pano, vana vangu vari pano. Chokwadi mazuva achakurarama ndekupedzisira. Izvi zvakuda vanoziva Mwari, vanogara vari padhuze naMwari. Pamwe pacho tichioma zvakadaro, count it all joy. Count them as blessings. Nokuti mablessings hazvimeke sense iko zvinacho zvichakumekera sense kumberi. Ndimazviona. Pane munhu akandifonera nezuro akati, "Sisi Melly, taitaura nezveBhaibheri izvozvo nezuro." Takaita ndofunga 3 hours tichitaura nezveBhaibheri izvo. Akanditi, "Problem yatinoita sevanhu Sisi Melly isusu sevanhu tinoda kuzama kufamba tosvika kuhama uku toda kuzviexplaina kuhama toda kuzvijustifya. You know, Mwari vanoti, be still and know that I am God. Be still and know that I am the Lord." How many of us right now uri mukati meminzwa anogona kunyarara oti Mwari makati be still and know that you are the Lord? Vangani vedu vanogona kudaro. Hatizvigoni. But soko raMwari rinoti be still and know that I am the Lord. Nyarara umire uze kuti ndiri Mwari. Nokuti ndiri Mwari. Is there anything that is too big for God? Is there anything that God cannot do? Vadikani, problem yedu ndekuda kujingirisa nekuziva. Kana soko rikataurwa, musati semunhu ari kutaura, taurai masoko ari kubuda mumunhu. Ndiri mutadzi, ndokana ndichikudzai
kuti tese panapa we have sinned and fall short of the glory of God. Pakanzi right now tora dombo utake uyu. Hakuna anogona kutora dombo achitaka umwe munhu right now. Hatina. Hapana anogona kutora dombo achitaka umwe munhu right now. Hakuna, because tese zvedu takasviba takamhura, but tinovavarira kuita zvakanaka pamberi paMwari. Hatistopi kunamata Mwari because tiri mukati memaproblems. I am talking to you who is in the midst of the storm right now. I don't know what storm yaunayo, but you don't stop to say Mwari makanaka because uri in the midst of the storm. You continue saying Mwari muri Mwari, ende Mwari hamuchinji, ende Mwari muchagara muri Mwari nokusingaperi. Womira ako wakadaro. So vadikanika ndangoda kuti ndingo inspire ina asi kungoti hausi wega uri kusangana nezvari kusangana nazvo mudikani. Takawanda kunzwa kuti kusangana nezvakawanda zvakawandisa. Umwe aritoziva kuti gore rino iri kumba kwedu gore roga roga kunofa munhu kana kuti mwedzi roga kunofa munhu family. Pamwe izvo zvazoti vamwe vapera ndini next. Mudikani, God can cancel that spirit of death in your family. God can cancel that spirit yekusarorwa kufamily kwenyu. God can cancel that spirit of stagnation mufamily menyu. Mune mumwe kuti kune spirit dzemumba kuti mumba zvinhu zvakamira kuti nki. Anoenda kubasa every day. Anotambira mari every month. Achitambira mari ipapo mangwana musi wa1 anenge asazoti mari yafamba sei. Hagoni kuenda kana kubuda. Ane 30 years ari pabasa but chinobatika chari kuita hapana. Spirit of stagnation inotiteverera. Kwakanzi ndicharova vana nezvi zvemadzibaba avo. Vamwe right now tiri kurohwa nezvi zvemadzibaba edu. Hauna chawakakanganisa, hauna chawakatadza. You have done absolutely nothing wrong. You know nothing about the family history, but uri kuteverwa nemweya yemhosva dzakaparwa nemadzibaba ako. Ndio kuteverera. Minyama yezvakabatwa nemadzibaba ako kudhara ndio kuteverera kuti apinda kumaseko konhasi anosvika achisumudzirwa pabasa. Apinda siko konhasi anosvika achipuwa promotion. Iwo wane 15 years uri pabasa ungori pa same place. Mweya we delay. Spirit yekudelaya. Kuti azvitiki. Wane 35 years, wane 37 years. Hausati wambororwa. Waona vaningina vako vese vamwe vana kana kuti vakakura navo vese vave nevana 5. Uchiri kungonzi musikana. Spirit yedelay. Tinorohwa nezvivi zvemadzibaba edu zvatisina kutadza. Zvakuda vanhu vanoziva Mwari, vanomira. Spirit of disappointment yanga ichitaurwa nhasi kuchechi. Ndio yanga ichitaurwa nhasi kuchechi. Pana ichitaura kuti kuchechi soko nhasi ranga rakanangana nei. Spirit of disappointment ndo soko ranga ririko nhasi. I think munhu anoenda nekuchechi anyorapo. Animona. No matter chawaita, you are disappointed at last. Uite mukomana unodisappointwa pakupedzisira. Uitewo musikana uri pachokwadi anokudisappointa pakupedzisira. Uitewo zvakanaka mufamily unongodisappointwa pakupedzisira. Uizamawo kuitawo zvakanaka kuvanhu unongodisappointwa pakupedzisira. Spirit of disappointment is there. Guys, there are several spirits that are attacking us, that are hovering around us. Hationi. We can't see because we are blinded. We can't see because the devil has been tempered. Satan ari kutamba nefungwa dzedu. Satan ari kutamba nefungwa dzedu nezvese patiri nemaziso edu chaiwo. Fungwa dzedu right now they are messed up. Fungwa dzedu dziri messed up. The devil is tempering around with vakomanaka. Ndoda kuti muone even zviri kuitika nhasi chaiko chaiko. Panoitika nhasi muone zvichona zvinoitika mukati meupenyu kana kungave kupi kumapati kumabiko kupi hazvimeke sense zvimwe zvacho. Pashoma vanhu kuenda kumapati vodzoka pasina kuita bongozozo kana makakatano. Makambozviona family gathering inodedzwa vanhu vanoungana. Pashoma kuti bye pasina spirit yewo. Ndikunyepa here. Mufamily muri
kutaura zvinhu zvimwe muri kuda kuronga zvinhu zvimwe chete mufamily but panopedzisira maya kutukana. The devil is tampering, is playing around with our minds. The devil is playing around with us and we cannot see. We allow the devil to use us. We allow the devil to make us see and believe zvimwe zvinhu zvinenge zvisipo because hatina the spirit of discernment. We can't see. We can't see. A lot is happening. Zvakungoda vari pana Mwari vanoziva Mwari vacharamba vakamira pana Mwari vachangoramba chingoti Mwari, no matter what you are still God. No matter what you are going to fight the battles for me. Guys, let us all encourage each other. We are done fighting for ourselves because it does not work. We are done defending ourselves because it does not work. It's high time now we take all zvakatiremera zvatinazvo. Hanzi uyai mose makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Vaudze Mwari kuti Mwari makataura mega kuti makaneta ndakatoremegwa ndakatonetawo zvangu Mwari. My spirit is broken. Ndakatonetawo zvangu Mwari. I am bringing it to you Mwari. Deal with it. Deal with the situation. Inini ndaneta ndina kana simba. I am powerless. At times we need to accept defeat. We need to accept defeat even if you know you are right. Take the defeat. Ongoti Mwari, you know the truth. Munoziva chokwadi. And you keep quiet. Because the devil out loud time some chongo and he is indeed making us kutive adizivi. I am just talking ordinary zvinhu. Ordinary zvinhu. Hatichina matyira ezvinhu zvatinotaura. Tiri vanhu vanongofamba. Zvatinotaura hatina matyira. Zvatinoita chako hatina matyira. Hatina kana matyira zvatinoita. We tend to forget that there is God up there. Tinoda kufadza meso evanhu. Tinoda kufadza vanhu. Tese takadai so guys tiri panapa tiri 500. Tine makuva, kune makuva 500 ariko akamirira isusu. Yes, the Lord will vindicate the righteous. Very true. Tine makuva akamirira tese pano. Meaning to say kuti we are done fighting for ourselves, defending ourselves. Let's give it to God. Mwari vete take over. Because tukurwa, atisikurwa nenyama neropa. Inini I might fight Annabelle, uchifunga nduru na Annabelle. No. Hands, we don't fight against flesh and blood. We are fighting against principalities. Shiri mumepo. Jiri muna Annabelle. Zvakapfeka Annabelle. Ndozvandirikurwa nazvo. Annabelle is just a body. It's just a body. Human being inonzi Annabelle iri kushandiswa. I cannot keep on fighting here because andina kwandinoshika andina kwandiri kuenda. We give the host. Mire mwone Mwari kana voita vengeance. The vengeance is mine. Vengeance is mine. Kutsiva ndekwangu, says the Lord. Guys, ichkai shoko iroro. Vengeance is mine. Ukona Mwari vautaura kuti kutsiva ndekwangu. Ipapo pega pava wakutyisa. Ipapo pega pava wakutyisa ipapo. Ini kana pane chinhu chandinotya pano pasi. Munhu anoti anondinamatira kuti munhu anoshandisa maprayers ndinozviteramira. Because I know how dangerous prayers can be. I know how dangerous prayers can be. So, Dangoti tiudzane. He is a God of vengeance. Yes, that's why I said stop going to family group kunozvinatsurudza kana stop it. Now, just surrender everything to God. Wongosiyana nazvo. Andi muri kuona. Iyoyo mweya vamwatotova tinotenge tichitongoona kuti tichitongobloka hedu. The spirit that inopfeka mavari, the spirit inovapfeka to come as a ghost and to come and attack
munhu asina kutuka kana kutadzira, to come and talk zvinhu zvausina proof, zvisina kana zvausina proof nazvo, zvisina kana evidence kana v11 zvaro, or you go and attack. This is this kind of spirit that we are talking about. Kuti handisi kurwa nemunhu uyu nenyama neropa, but the spirit uri maari uri kumutuma neuri kumuonesa zvinhu zvisipo, zvinhu zvisipo. That's what we do as human beings. And that's what we do as human beings. We are quick to judge. We are quick to talk. We are quick to condemn without the truth, without facts, without v11s. But all is well. Vengeance is mine, says the Lord. So whatever that you're going through, mdikani, in any time dzangu dzakwana, I just have to go right now and do what I have to do. Ndangoti ndikurangaridzeyo kuti muzive. Link rauya here, guys. Is the link here? Link rauya here. Kana link rauya, there is the group, those who are willing kuti mupinde tiende pamwe chete, tifambe pamwe chete. Atika mujeni iyo iyi etendis asati auya pindai imomo 6 to 6 anditika. And in the group, guys, just know kuti amutaurwe anything, is just kukandira namavhesi chete, and from there okay, what's the legal scripture? Let me try and take the link. And I think it's the copy link. Right, me need to put some comment section. My giwa, ndakupai link. Can you please pin the link in the comment section? Can you please put the link in the comment section? Let me also put Google Play. I think Goreli Katanga. I think tikatanga nekuti gore rino iri richitanga kudai. So guys, tikatangawo nokuitawo kuziva Mwari nekunamata nokudii zvinogona kuti don't get involved, guys. No, mother, we are not talking about that. Mother Chishongo, mother to Shongo, mother to Shongo, mother to Shongo, mother Chishongo. Ndiri mwana wenyu mama. If you have something to say about Joku social media, you come and tell me kuseri mama. Here we are talking about the word of God. I love you so much, but here we are doing things that are different, mama. You can come kuseri and tell me, but I really appreciate your words, mama, and I hear you. I am going to do exactly that. I also have learned my own lesson. Maduechi Shongo Pushdeko. I have learned my own lesson, mama. Papa ne message happy. Sometimes sometimes God shows us. No, guys, ku Facebook, kwete muno group ku Facebook, uyai Facebook pa live mudipindiro lingirori. Man, zvinoitika sometimes uya kuti tidzidze nekuona, because sometimes tinenge tisinga understand, but Mwari vanokutaridza, vanokuonesa tinodzidza the hard way and nenzira dzakasiyana. So ndakunzwai mama, but seri ndiriko zvangu, you can come and you can tell me. Samai when tisazodisturbe kasokoka mukazokanda manje vanhu vauya pakombe neivo vatanga kuzara tatodisturba soko riya vatanga tichazotaura, but masoko enyu akanaka chose mama wangu vamadhuwe bushdeko. Mozoya kuseri muzondiudza handitika but ndatodzidza. We learning. Tangomira tilinkiri uye, we are learning every day mama. Tinodzidza every day. Sometimes unenge uchitiwo ndoitawo zvakanaka wozongoona kuti hakuna chakanaka chaunenge uchiita. Tiri vanhu, remember. Anomaona. Saka kudzidza mama.
I don't think I would want anything also to do with any, hey, mama mandiomesera. But it's okay. It's okay. Aiwa, ndakunzwa imama. I agree with you and all the diaries who are supporting Mama's comment. I hear you. Let's stick to that. Let's learn to put God first in everything. Yes, Sharon, that's what we do. That's what we do. Sharon, manangu Sharon. I don't know whether to say it here. I believe as sisters or children of God, if there is something that I've seen, manangu Sharon, kuseri ukaya kuseri Sharon chitsa kuseri kokoko. Nichataura newe. People are broken and the world is broken itself, Grace. The world itself is broken. The world itself is broken. And so we can no longer appreciate one another. 10 days, Marian. 10 is 10 days. We can no longer have love towards one another. We cannot. Wamambo fonera tishtanga try again. Asatapedza link asatrauya. Ndakamira link rikauya and then top fonera muniyeye. And vanhu vacho havasi kuda kuenda link. Guys, andisingazoti inini ndogona uripine here apa. Ntoni. Haiti. Ndipi ndito sei. Ndi vanhu vacho. Vedu ndokumbirawo muye nelink vasikana muzopinda paFacebook. Ndakumbirawo ndaisa link one vedu we. Kana vachi yauya link iri. Thank you. Let me pin it. Rauya link. Thank you, Charmaine. Thank you. Right, the link is there. Iro ndo link racho iro. Guys, arisi group remakuwa. It's just for fasting and prayer. Muchaona group iri kana mukapinde nyumwe ine different mentality, guys. It's not for you, that guy group. Muchazvona kuti rinongotagwa zvinhu zvema. Group agara riripo. Group redu ragara riripo group iri. Anmon, kunongotwa zvokunamata kuseruku. Pamwe ndina hangu ndizomboya chitaura zvebhaibheri chidini vanhu vari kusema vangoita zvokunamata chete. Saka link ndapina mariona. Taenda kuchechi nhasi, taenda kuchechi ushoma, taenda kuchechi. Anditika saka ngatimbofonerai munhu achida kuti tifonere zvake ende ndisingadi kuti nditaure nyaya yacho ndiri ini. Zvinoda kuti auye ataure nyaya yake ega. Nezuro raifangwa kuti auye but akazobuda. Try kumfonera futi but ingadi yandifonera nditozva kuti aguma kubatika kuma5 apa. Love you, Millie. Can't link at this quit. Guys, come on. It's okay. Is it coming up? Yes. We are eating our taku break fasting. We are eating our taku break fasting. You made me so. As I scoop in, all right. I'm going to link is name second. We are looking at join a group one. Nyasha joined the group. Rikuita. Vanhu vapinda. Ask kudaira phone. Ask kudaira phone. Anyway, mukadzi uyu, this lady here, mukadzi uyu, ndakungotaura in brief. Mukadzi uyu came to me. Nezvinhu zviri kuitikawo izvi guys munongozviziva. Mukadzi uyu akatorerwa 6,500 pounds. Mukadzi uyu akatorerwa 6,500 pounds, all in the name of COS. Last year muna August achinzi anopiwa COS. Atorerwa 6.5 abhadhara mari iyi akabhadhara kune munhu ari kuAfrica ishandiswa achinzi ndiye agent, right? Ndokubva abhadhara mari. Hapana kuti COS richibuda hanzi vanhu pakatanga kuita zvinhu zvisingahwisisiki, zvisingadididi, ndobva atorerwa mari, ndobva vatanga kumuva mublock mukadzi uyu. Saka nyaya yanga ichinetsa ye6,500 pounds ish. Anga achinetseka kunetsa kudi vanga vamublock kuchamubata hakuna. And then mukadzi uyu, she came to me muna December. Akati ndi December
kwakauya kwandiri muna hold on. Akauya nenyaya iyi tikatouya nayo palive muri kuona apa pakatotenga airtime apa muri kuona apa pakatotenga airtime. That was 23 October. Akauya nenyaya iyi muna October yenyaya yemari ishi mai mwana akatondipa akati ndikatouya ndikatoposta proof iyi yaakabhadhara mari ishi ari kuAfrica yekuti mari yekosi kubva October, November, December ndobva kune vamwe vatotanga kuuya ava vasingazivi kana vatotanga kutouya zvadachitaura pano. Gaiti block zvedu ndobva auya muna October. Mukadzi uya akatorerwa mari ye6.5 yecosi ndobva ablokwa kudaro. Takafamba jeni akandipa, ndobva ndafonera vanhu vaya tikanetsana, ndikamboblokwa ndikatsvaga dzimwe nhamba ndatobvisa ndikatsvaga dzimwe nhamba ndikafonera vanhu vaya tikanetsana tikadini tikazonetsa takazonyatsotaga kunetsana zvakanaka December nevanhu vaya ndobva takataka kukweshana nevanhu vaya. Anyway, to cut the long story short ndoda kungoti nditi inini pano apa mai ava at last finally maria yakazobviswa yamai ava. Pavanhu vese vamwe tachifambira nyaya dzavo dzemaCOS mari ava yamai ava yakabviswa. Haina kubviswa zvayo yakakwana 6.5 pakabviswa 5,000. Imwe yacho yanzi tiri kupiwa, ndosaka tisati takwanisa kuti tiburitse mazita sezvazviriko zvino vanhu i5,000 yavo ishi yakatoiswa muakaunti mangu ishi 5,000 yavo kwasara 1.5. ndobva ndabvunza kuti saka 1.5 ichauya rini. 1.5 ikanzi ichauya pakati pamangwana kana kuti neTuesday. Hanimaona, saka tinotenda Mwari anyway kuti mai ava vari kavha vaida kuti vava vachida kutongoya havo kuzotenda vari kavha mari yavo kubva last year. Vanhu vakaona kuligwa mari nyaya dzemakosi idzi isingadzoki, but kune vamwe vokuti vanodiwo vanokwanisa kuti kana zvamwari zvikapindira mari yamai ava yadzoka. Ndatovati ameno menini kuti muchada kuramba muchiita bene zvekusara kudini, but mari yenyu yambodzoka kudai demaziva. Takatokweshana nevanhu ivava tikatofind out kuti kune vanhu vakawanda vakatodyirwa mari iyoyi, asi umwe wacho anenge akatotiza here anonzi akatora mari dzakawanda akaenda kuAfrica ari kuZimbabwe zvazodidi. Ende chinotorwadza ndechekuti vanhu ava mapostori ari kuita izvi, vanhu vechechi yechipostori vari kuita izvi, vanhu ndivana madzibaba. Hanimaona, saka tazonetsanawo so far takabata 5,000 yakatoiswa makwani mangu nezuva because takananga tichikweshana zvokutodaro in the midst of this storm. Handitika pakaitawo wani chinhu chakafadza kuti mai ava vawana 5,000. 1.5 yavo it's coming tomorrow kana kuti latest Tuesday. Hanimaona, so toda kungotendawo Mwari. That is part of the testimony. Vangu vachida kuuya kuzotenda because vari kukonwa nemufaro because kumba kwavo kwanga kusisina mufaro. Marriage yanga yatoputsika nenyaya yemari iyoyo. Marriage yanga yaparara zvokuti nezuva pandakaudza murume wacho kuti aiwa mari ndapiwa aitofunga kuti kunyepa. Pandakazopedza screenshot chiti mari ndaanayo moniza kuti mari ndoitumira kupi, but imwe yacho yanzi inouya. Ndo pakatanga kuti kumba kwanga kusina kumira zvakanaka. Mari yakadaro imari yakawanda guys, 6.5 kuti ungotora kumba woti ndiri kubhadhara kosi and then mari 6.5 kumaranzi mari hasi kuma 60,000 and then yobva yangotorwa vanhu vobva vangokubloka just like that vobva vangoenda right to Parare apa. Parare apa pane vari kuita zvekuti vari kutengesa malaptop, mongongwarirawo. Pane zvekuti pane vari kuti vari kutengesa malaptop online. Tine umwe wedu akatenga malaptop izvozvi evana. Nditire kumufonera. Ushu munhu ushu ari kushandisa this number, ari kushandisa +19
plus 19 iyo ndo namba yari kushandisa yakanzi plus 19 icho torai namba icho plus 19 munhu uyu ane namba hamoti plus 19 ndeyekuamerica ikawo ndeyekunyika kupi ameno handiti maona ari kushandisa that number iyoyo oadvertisa malaptop oti ndine malaptop imi motengeswa mukunzi ndikudhiliva malaptop uchingopedza kuisa mari yako yemalaptop obva kubloka tine umwe wedu akablokwa pano nenyaya yemalaptop iyoyi animaona nenyaya yemalaptop iyoyi aisa mari yake apa haana kana mari angashindi kutengera mwana laptop yekuti aende kuchikoro aende kumberi nechikoro then laptop mari yabva yabiwa haana kana pekutotangira changacho saka ndotangira papi ndodini saka mungongwarira angachotomudza maDiaries ende munhu wacho iye tusa matsvaga picture yake sofa haana akabvisa akaisa picture yemalaptop nematablets saka ndo yaakaisa but mungongwarira mukasangana pafacebook ipapapa mukasangana nemunhu ari kuti ndikutengesa malaptop ngwarirawo hanzi nyaya yemacos ichauraya vanhu ichaurayisa vanhu igouraya vanhu nyaya yemacos ishi saka ndangoti ndidarikeonepwa handitika guys saka right guys mari okuitirai zvakanaka murare munyasha handitika tosangana mangwana handitika tosangana mangwana na6 dzekune mimi musanganawo dzekuafrica 6 dzekuafrica handitika muchiita breaking yenyu yefasting mari okuitirai zvakanaka. God bless you guys, take care.